Yebo, maswera. Ndakwenda pa live, mauya ku live asi ku new page yandataura iyo ndokwamunouya. Ku new page haikona ku live page ba. Makomenti munongoswipa kuendesa kusaiti mukasatarisa makomenti chete mukangofonewa program. Musina makomenti then I think zvingashanda. Zvamunoti munotya kutukwa. Alright, okay. Okay. Alright. Bye. Hello, new page. Tatitimbotsvaya kuitira ku new page builder up. Tione kuti iri kushanda here. Tatitimbotsvaya kuita ku new page. Takutongotaura zviri ordinary apa. Indanda vaudza kuti vauye ku live. I guess it's not going out to so many people. Ngatimbomirai 5 minutes. Maswera sei madhari. Maswera sei. Tromboti itei Molly Nengo Matika, how are you? Tromboti itei some few programs ku new page uku. Shumbares Bells, how are you Shumbares? Vanessa Tendai Mabika ndeipi. Anatolia Mautsa Talent Tsuruseni ndeipi. Ste Makuyana ndeipi. Tadiwa Ishe Judith ndeipi. Rudo Mukombe ndeipi. Mai Tenda Munda here ndeipi. Maswera sei guys. Vanhu vanenge vasikadi zvenew page ava. Vanenge vasikadi zvenew page. Manje ndandine story yakabaka nasi. Mambona heading. Maona heading. Inoda kuti tikange taitaura story ika vanhu vagozoresponda vachiudza mudzimai uyu zvavanofunga kuti angaite uye zvavanofunga kuti akatadza, but vanhu vanenge vari kuramba kuuya. Zvinoda kujaira pa new page vanhu vanenge vari kuramba kuuya. Tikaita ka 5 minutes kana vanhu vasina kunyatsoti aiwa tochingochuna ini kutongofona tichitaura maordinary stories zvedu handiti. Milka my dear, waswera sei? Thanks for accepting my call last night very late, Milka. Thank you so much. Maswera sei. If you can share the live to someone waunoziva kuti anogara aripo pana apa. Just share the live to someone waunoziva kuti anogara aripo pana apa, kuti nhasi tiri ku new page ndokwatiri kuitira live ikoko. It would help. We will wait until we can wait. Share the live. Share live so that it can reach to vanhu vane simbenge vari koko vaya kuti vauye kunoku ku page. Can you please, may you please, not can you, sorry. That's rude. May you please share the live. If you know someone who usually tunes in to our normal SIS MELLY's Diaries live page, please share and tell them that nasi irikuitirwa pa SIS MELLY Diaries. Share. Let me try and pin the number so that we can talk. Let me try and pin the number. That is if I can pick up the live. And I'm going to pick up from here. Let me see.
Let me see if I can pick up from here so that I can pin the number. Please, meanwhile, can you share the live to someone wausiri kuona panapa? Waunoziva kuti vanenge vari pamadiaries vachiwacha maprograms. Please, can you share the live? I would appreciate if you share the live. Let me just pin the number. Masquera say, Wedwe, please share the live. 4477 48 33 0801. Okay. I've already alerted the lady in question anenyaya yake kuti tapa live ngaapinde mu comment section. Tapa live ngaapinde mu comment section. Ari kutya kutukwa zvisingatomboite ipapa nekuti kanyaya kacho hakana kumira bho. Nyaya yacho haina kana kutomira bho zvachose. Okay, I've pinned the number. Can you help me by sharing the live to someone waunoziva kuti anogara aripo uye achiona? Julius, how are you? Tadiwa nashende ipi? Anogara achiona wausiri kuona aripo. May you share the live, please? May I kindly ask you to share the live, please? Share the live, please. Hanzi ngauye hake tituke tozoti sorry later. Ari kutya kutukwa zvisingatomboite. Ari kutya kutukwa zvisingatomboite. Okay, I guess we can go on. The name is Auntie Selena. I am your host, your facilitator, and your presenter tonight. I bring to you yet another story. Yandakabatwa nayo kuseri. Yevanhu vaya vanenge vasikadi kutaura nyaya dzavo, vasingafile confident, kana kuti vachinyara nezvinenge zvakaitika, kana kuti havasati vasvika papoint yekuti vakugona kutsanangura nyaya dzavo vega. Saka vanenge vachida kuti nyaya yavo itaurwe, vagonzwawo maanswers anenge achitaurwa nevanhu kuti vanoti chii. Ndo one of my stories dzandinadzo nhasi. But it's very unfortunate, nyaya dzacho dzimwe dzandinounzirwa dziri beyond me. Nezvinonda ichocho kuna Sisi Melly inandiziva kuti ndinoiita sei live iri, nekuti yakadzama uye iri beyond me. Sisi Melly vakati handiseni naitai munhu auya kwamuri achitaura nyaya, muitirei nyaya yake. Munongotaura semataurirwo amaitwa iwayo ndiwayo. Saka ndikatembe ndavati regai ndiona kuti ndinoita magatsi here ekuitaura nyaya yacho, because zvinotenge inini zvandiburitsa mucomfort zone. I guess maakundiziva with my comfort zone kuti zvimwe zvinhu zviri beyond me. Okay, let's start off story. Ndakabatwawo nemumwe mukadzi kuseri uku. Maona title yakanzi ndakadhingurisawo mumwe munhu, asi inini ndini ndaakutambwa zvinogara zvakadaro. Ndakadhingurisawo mumwe munhu, asi inini ndini. Tanisha's mom, please help me say happy birthday to Tanisha's mom. She turned 35 today. Happy birthday to you, Tanisha's mom. Help me say happy birthday to Tanisha's mom, please. It's her birthday today. She turned 35. From all the diaries present and in absentia, Tanisha's mom, a happy birthday to you. Ndakadhingurisawo mumwe munhu, asi nhasi ndini ndinotambwa inogara yakadaro. Mukadzi uyu akandibata after zviri kuitika mukati memba yake zvaakumunetsa uye zvaakumushungurudza. Hezvinoi zviri kuitika mukati memba yake. Mukadzi uyu anoti, Auntie Selena, ini ndiri munhu akadhingurawo munhu, which means ndakabvisa mumwe mukadzi
ndadanana nemurume wake ndikamubvisa paanga akaroorwa ndikazororana naye murume uyu, ndokudhingura kwacho. Saka ndadhingura kudaro, kudanana kwedu kwakaita mhere. Ndiani ati shedzai chii azonzwa? Kudanana kwedu kwakaita mhere pamhuri, asi sevanhu vaidanana takangopedzisera tatose chete, kunyangwe vamwe veukama vaisazvibvumira nekuti murume uyu aive nemukadzi wake. Akanobvisa mari kumba kwedu, tikaita vana vaviri. Akanobvisa mari kumba kwedu, tikaita vana vaviri. Nekuoma kweupenyu kuZimbabwe, takadhisaidhawo kuzoenda kuSouth Africa kuti tinoshandira vana vedu, tikasiya vana naamai vangu, which means amai vemukadzi ndo vari kuchengeta vana. Taane makore anokwana kuita 3 tiriko kuSouth Africa, tichishandawo, tichingwavha tichishanda. Asi chaakunetsa tete ndechekuti murume wangu wakuita zvedoro zvekuti unouya akararadza nguva zhinji kumba, ende wakuita zvekuti unotsvaga vakadzi vehusiku achiuya navo kumba. Unotsvaga vakadzi vehusiku achiuya navo kumba. Kuavoida noise, akange auya navo, ndinonzi ndiburuke pamubhedha, ivo vovata pamubhedha, ini ndakarara pasi. Asi vakomana pakusvika pandisingagone kutaura manje. Kana vasvika panguva yenyaka, ndinonzi ndibve pasi ipapo ndiuye kuzobatsirisawo zvavanenge vachiita nekutamba nababa, ivo vachiita basa. Ndiri kuseka hangu hazvisekesi. Chandiri kutongoseka chaizvo ndechekuti inini ndiri kutadza kuzvitaura zvinhu zvacho. Regai ndidzokorodze futi kuti anzi murume akumwa hwawa zvekuti kana anwa auya akadhakwa ari kuuya nevakadzi vemanheru, ini ndoskonzi ibva pamubhedha ndorara pasi. Kana ndanzi rara pasi, kana vaakuita nyaka dzavo, inini ndinonzi kwira pamubhedha. Asi kukwira kwacho kwandinoita ndinenge ndichinzi ndibatsirise kuti baba vanakidzwe nekutamba avo. Ndinozviita hangu nekuda kwekuti ndaomerwa kuti nditi ndinomusiya ini ndakabvisisa mumwe, kuti nditi ndinoudza veukama kuti ndozviri kuitika. Ndiri kunetswa, hanzi ndiri kunetsekana left, right and center. Ndashaya kuti ndodii. CJ Jones iyoyo tatusam iyoyo iyoyo ndo yaakumanikidzwa kuita nemurume. Saka ndatiregai ndiende kumadiaries, ini ndaitadzawo hangu, ini handidi kunyepa, ndaitadza nyaya yake. Handinombomuvanzira kuti ini nyaya yako handiigone. Ndamuudza kuti ini handiigone. Kana kutoitaura kumadiaries inenge ichindinetsa. Ndatiregai ndichienda kune madiaries, ndichinovapirawo nyaya. Vochitonga dare iri kuti mukadzi woita sei kuti zvimurerukire.
Wodi mukadzi. The number that you call is pinned below. I hope ma understand mama words angu andiri kutadza kuburitsa. Tatu samu yacho iyoyo ndo inenge yakunzi iri kuitika. Mukadzi uyu ari kuti ina handinombo muculture mangu ina handinombobvira ndakange ndakazvinzwa kuti kune zvinhu zvakadaro. And to say the truth, vanhu vazhinji especially kana wakakurira kuruzevha handifunga kuti vanotombozviziva kuti kune chinhu chinonzi tatu samu. Havazvizivi. Ende zvimwe zvinhu zvaakuitwa mazuva ano hatizvizivi. Munoda kubatsirawo here mukadzi uyu patatu samu yake yaanayo iyi? Apakamanikidzana nekuti akadhingura mumwe achiti ndiye anozvigona, asi yaakutotambwa yatowesi. Saka akutsva kunzungu nekunyimo kuti achi obuda mumba ashaya kuziva kwokunanga, kuti ati anodzokera kumba kunoudza vanhu ashaya kuziva kuti anozvitaura sei. Iyo initially wanano yavo yakatoita noise kumba. The number that you can call is pinned below. The lines are free. Kolai tibatsirane nemukadzi uyu. Pandatanga program ndamboenda pafoni ndichimudza kuti ndakuenda palive. Akati anotya kutukwa. Ndikati swaipa macomments, usaone macomments. Wongoteerera chirongwa chete. Ukasaswaipawo uchaona macomments. Handikugarantiye anything, asi hatikurudzire kutuka. Toda kumuonesa nekuti kutadza kunoitika. Apa nguva yakaoma. Ari kutsva kudumbu nekwese. Muadvise wedu. You can call on the number pinned below. Timu advise kuti wodi kana tichimutsiura tomutsiurawo mune zvakanaka. Kana uine story yako yakada kufanana neyake yekudhingura umwe mukadzi, uye nayo utiudzo kuti wakadhingura zvako zviri kufamba here nekudhingura kwawakaita mumwe mukadzi. Ndinokuchingamidzai pachirongwa. Makadii asikana? Hello. Evo, muri sei? Andiselina. Aiwa, tiri nani zvedu. Muri kuzviona sei zvamama? Reconnecting. Muri kuiona sei nyaya? Hello? Hapana kusiri kufa, ngachitongobuda mumarriage umu, hapana kusiri kufa. Utongobuda hake? Utongobuda hake because hapana chaari kugarira. Kana abudawo nangepi? Nekuti ari kutyaka kuti kana ndabuda ndo nangepi? Kuti nditi ndinodzokera kumushandi chinovaudza kuti ndiyo nyaya yako zviri kundinetsa. Wotongobuda hapana chekuita. Varipo ndiye ari kupa. Hello? Hello? Network yavo. Then try kuvakola back foot. The number is pinned below. If you want to contribute anything, the number is pinned below. Lizzie Luigi, how are you? Hello, network yenyu yanga iri kudzana. Alright, data ngachitongobuda akapana. Network yavo haisi kuita. Network yavo iri kudzana-dzanawo sekudzana-dzana kwaakuita mukadzi uyu. Network yavo. Mati wodiko naye asikana? Mati yatove abuse. Mati wodi mukadzi uyu. Wogara hake. Ungoramba achienderera mberi nezviri kuitika mukati memba yake zvetatu samu izvozvo. Wodi.
hanzi ngasiye andiselina chasara kupiwa chirwere. Anotsvaga basa oshandira vana vake. Kana achida kuudza hama ngaataure hanzi pakushingira zvakadai. Otaura oudza hama kuti ndo nyaya iriko, pane kuswera achishingira zvakadai. Ngaabve and start afresh. Tatusam yakaoma. Tatusam yakaoma. Asi makamboiitawo tatusam. Ndinokuchingamidzai pachirongwa SIS MELLY's Diaries. Makadini? Hello, Auntie Selina. Murisei askani? Aiwa, ndinofara muriseiwo. Aiwa, tiri nani, mukuiona sei nyaya iyi? Ngavabude zvavo mumba umu. Hamuna marriage yakadaro. Hamuna marriage yakadaro? Kuna marriage yakadaro, Auntie Selina. Ukaona murume akuya nevakadzi veusiku mumba. Pasina kana nerespect. Ngavabude zvavo. Because at the end of the day, iye ndiye anozopedzisira afa nazvo izvi. Zvinopano kuita respect yei. Remember munhu uyu akadhingurawo mumwe munhu ka. Akatombodisrespectawo mumwe munhu ka. Aifunga kuti achabudirira, but manje zvaramba. Kama yazomusangana naye. So ngaabude. Ini ndine example yasisi vangu. Vakaita sei? Sisi vangu havana kudhingurawo munhu ka. But murume wavo aiuya nevakadzi veusiku ivava achiita same thing izvo zvekurara navo pamubhedha. Achivaudza kuti sisi vangu vaichema vachiti murume anouya agovabata usiku uya romance iya yekutoti utoti hanzi nhasi ndototi nhasi ndichararwa zvemhando yepamusoro. Apedza ipapo bva akuudza kuti yangu iyi ipinde mako beta ndononyenga imbwa yamukoma wangu. Sisi vangu vakafa kuti fi nestress nazvo izvi. Ngaabude. Vakashaya? Asi vakapinda mudepression kani? Vakapinda mudepression. Nezvo vachingoti ndoshingirira imba yangu. Uchitoona kuti hausi kudiwa. Izvo zvekuti unobva wati ndoda murume ndobva ndamudisa zvekupinda kana hama dzako chaizvo. Ezvino vakatofa sisi vangu. Ndine urombo kudzwa kuti makashaikirwa nasisi nemhaka yezvinhu zvakafanana naizvozvi. Saka muri kuti mukadzi ngaasuduruke yake. Ngaasuduruke yake because hazvisi right. Uri kuzvinzwa urimo mucomment section pakati penyu ipapapa. Uri kuzvinzwa. Ndatenda hangu kola. All right, Auntie Selina. Thank you so much. Regai ndiritene makowa. Uya ari kutiwo sisi vake vakapindana nedzakada kunodaro. Call back. Hello, Makadi. Tiripo Makadi askana? Aiwa, tiripo. Ndanga ndichida kuti kuna ava sister vane problema. Ndiri kuona kuti zvakanaka kuti chekutanga ngavakumbire Mwari ruregerero nezvavakaita kuburitsa mumwe mukadzi mumba. Okay. 2, mukadzi uyu kubuda kwakaita unoziva munhu, unonyatsoziva munhu kana uchinge wagara naye. Ini ndiri kutoona kunge murume uyu anga agara ane kamwe kaunhu kake kaaitoita kuna amai guru vakanga vari mumba vakaenda. Saka ezvinezvi akuchinyatsoburitsa matrue colors ake manje kuna mai ninaka. Muri kuti pamwe kuna mai guru pane tunhu twakangodaro twaitoitika, but mai guru vasingataure vachingoshingirira. Izvi ndikutoona kuti hazvisi zvekugamhira mudenga izvi. Baba vagara vane zvavaiita. Saka zviri nani kuti abude nekuti iye akuitwa ikai ari kuabuswa sexually. 1, achaigirwa chirwere. 2, iye mentally, physically zvinenge zvichomuaffecta. Saka iye ngaabude, ngaasati manje ndikabuda ndinozoita sei. Kwamai guru vaakaburitsa vakafa here. Iye paakaburitsa muwaita achaita sei. Ngaabude. Akangwa atsvukirire aone maresults acho ndozvazvinoita, asi ngaakumbire Mwari ruregerero. Kana mai guru vaya variko ngavaite sori nekuti ndakutoona kunge vanenge vari kutoitawo dangerous prayer vari kwavari. Mai guru vari kuita dangerous prayer?
Ngavakumbire ruregerero abude mumba imomo. Akangwa akatsukira akaramba arimo. Ko muri kuseka iko? Aiwa ndidzo two cents dzangu handiselina. Maita basa. Maita basa Kola. Vari kuputika nekuseka Kola. Regai ndiritere mama calls. Hanzi mai guru vari kuita dangerous prayer vari kwavari. But uyu ari kufungira kuti murume uyu agara aine kahunhu kake ikako. Kanga kagara karipo maikuru vasingatauro zvichingoitika vachiona. Saka kana zvanga zvakadaro maiguru pavakaona vatorerwa vakatoti heri kano warobonga waita basa torako uchanozvionera. The number that you can call is pinned below if you want to contribute to the program yatiri kutaura nezvayo nhasi. Vakomana pakangoma. Chinonzi regera ndo chiri mumwoyo chawakabata chinonetsa kudi. Chinonetsa kuregera. Mukadzi uyu kana murume uyu ari pamwoyo kuuya achizotaura kudai. Kabanga ini ndiri kutoona kunge ari kuda kunzi kupiwa simbiso yekuti shingirira. Ndo zvinoita dzimba. Handizivi zvangu. Regai ndiritene call yeanti wandambe ndichifonera manje vafona futi. Misodzi wemumwe mukadzi ijambwa tikangoziva izvozvo. Hanzi misodzi yemumwe mukadzi ijambwa tikangoziva izvozvo. Haisi kuita through but ivo vari kukwanisa kundikola back. Zvino ndinezenge ndakuzvitaura. Ndakutaura. Hanzi chasara. Patience ka. The number that you can call if you want to contribute is pinned below. Muri kukanda mashoko. Patience tizirai. Wadire iko kudaro. Zvekuti vanhu vanoti chii zvei ndo zvimwe zvichatiuraya. You are very right achihoro fortune. Zvekuti vanhu vanoti chii ndo zvimwe zviri kunouraya vanhu. Uye no matter how we talk stories atinotaura, still you'll get people vachinetsekana nekufunga kuti vanhu vanozoti chii. Zvokwadi vanhu vanozoti chii iri kutiuraya. Ende iri kutipa kuti tishingirire kugara pane zvinhu zvisingagariki. Just imagine in this situation. Mainini vari kuti ndodii. In this situation vari kuti ndodii. Ndopaunoona kuti zvemwoyo zvinonetsa. Chinonzi rega ndo chiri mumaoko. Nekuti dai zvanga zvisinganetse vangadai vakaita right decision yatinoziva iwe neni kuti ndo yavangadai vakaita. Asi kana munhu achiuya kuzopotera achiti tauraiwo nyaya yangu, ari kuda kuti iite kunge inoreruka. Ende ndinoona mainini kunge vanga vari kuda kuback up nekubhoostwa kunzi shingirirai. Vaadvise ivo weduwe vari mumcomment section. Muda kufona here, number yakapinwa at the bottom if you want to go. She must confess before God and all those vaakatadzira, then move on. Zvekuramba aripo dzangove nharo chete. All right. Hanzi ngaakonfese. Sabelo taskwera maskwerawo. Ngasiye God is a God of second chances. Very true, Molly. Urikuti ngasiye God is a God of second chances. I back you up on. I second you on that one. Second you on that one. Hanzi pamwe maiguru vaishandisa mishonga wekuti murume aite chimbwa mupengo. Vaishandisa mushonga wekuti murume aite chimbwa mupengo. Okay. Mabvisiro aakaita mumwe mukadzi ndo mabviro aachaita ona iye. Okay. Sometimes Mwari anoomesa mwoyo waFaro kuti vaende. Handina kuzoona kuti yakanyorwa kuti chi. Fona itinzwe kasikana. Fona itinzwe. Ndinokuchingamidzai pachirongwa SIS MELLY's Diaries.
Auntie Selina Murisei. Tiri right. How are you, my dear? I'm good, thanks. You're looking good. Oh, thank you so much. Maita basa. Yeah. Okay, you're glowing. And ati panyaya iyo yatanzwa iyo kaiuka. Inini maonera ndiri kuita nyaya iyi Auntie Selina ka. Baba vaka munhu vanenge vakatogara vainawo. Okay. Zvekuti dai kuri kunzi pamwe ndopfungwa dzangu. All right. Zvekuti pamwe dai taikwanisa kuti taizombonzwawo kana saidhi ramaiguruka. Ari munhu anenge achida kana kubuda pachena anogona kutotiudza kuti zvaiitika asi kuti vaifukidzira hapwa. Ini ndiri kutaura nyaya iyi tiri vadiki tiri vapana chaiko chaiko kwedu kadoma same story yo yaitika iyi. Kwaitika iyi? Same story yo. Kwaitwa pana handingataure nemazita because mucomment section mune vamwe vanhu veku kwedu handingazotaura kuti pana ningi kana pana ningi. Munongonareta story hamutauri ati encourage kuti mutaure mazita evanhu. Baba veipapo takatokura vachiita izvozvo rafu yekuti vaiti kana vakabva kubhawa wakadhakwa vaigona kubva nemukadzi ende vaimira mabhawa emutauni aya ekuti kwanga kuine vakadzi ekuti vanga vakuziva zvekuti vanopfeka tumwe tunhu tokuti kulocation twatusingapfekwe but vaiti kana vakuuya every Friday Saturday vaitouya nemukadzi kubva kubhawa rekutauni vosvika voburutsa mukadzi wavo wavangazvara naye vana vakawanda mukadzi wekuti wavakatora ari musikana. Okay. Vomuburutsa pamubhedha. Alright. Onzi endanoratidza anzi pekutanga vainzi endai muno ndini mamoyo sisi vaBudha. Vobva vanzi endai munorara kana kuti muvana vakazopedzisira vakuti ivo manje nenyaya yekuti vanenge vasingada kuti vana vaone kuti chii chiri kuitika pamba vakazopedzisira vakurara pasi. Zvakazopedzisira vakutorwa futi vakunzi uyai pambedha iyoyo yekunzi uyai mutambe nababa vachiita yavari kuita sei yavari kuita nemunhu wanenge vabva naye kupi kutauni. Saka ukada kuzvitarisa ka munhu akadaro ka anenge angori nekakuita ikako zvakona uyu nekuti zvahai semuridzi wenyaya uyu isusu ngoti dai angobva abuda anotanga neupenyu hwake hunyowani asiya kuitiswa mahumbwa ari kuitiswa yekuti unoitiswa threesome inoda kuita uchida iwe uchitiwo ndo zvaunodawo. But yekuti yekumanikidzirwa iyi tingade kutaura yedu yekuti nekuti iye akazobvisa maiguru kana kuti chika but inini Auntie Selina nezvandakakura ndichiona inini ka pamirapo padhuze nepambuya vangu apa baba vakabvira naye kudhara nyaya yawe. Alright, ndo maonero enyu. Ndo maonero angu ipfungwa dzangu but uyoyo munhu yaruka aiwa ngaarongedzi chavakagarira chete ndo pasina. Nyangwa akanzi vakazobva vakadzoka vanhu vanotaura vokangana iye dai atoita zvekutoti atoshanda hake atongoshandira vana vake kuti tafocus avosi ava chiita yavari kuita yekuunza vanhu ndini sisi vaBudha kanimi ndini naiwediwe kola mirai ini ndakatorasika parongoramba vachinzi sisi waBudha muri kudairira sisi waBudha wacho ndiani kwaBudha. Ndini sisi vaBudha mamoyo sisi vaBudha. Nandimuziyo Budha ndiri kutoshaya kutaura kuti sisi waBudha uri kumbotaura chiiko imomo. Aiwa si amene ari kukomenta ari kuti ndiani SIS MELLY kana kuti ndimai wandamboita threesome but ndiri kureva kuti threesome idai kuri kunzi mukadzi uye anozvida iye kwete yekumanikidzwa because obvious ari kumanikidzwa ka yatova threesome kai kuzi ari kudedzerwa ka kunzi uya ubate utambe nababa ava vachiita yavari kuita it's obvious it's threesome. Vari kumanikidzirwa saka iwo ndinodavira kuti kumanikidzirwa nekuti dai vanga vachizvifarira nekuzvidaka handifunga kuti vangadai vambounza nyaya yavo zvinorakidza kuti havasi kuzvifarira. Saka ini ndozvandiri kutaura kuti dai kuri kunzi taiwana mukana wekutaura maiguru vanogona kuti vaitofaririsa asi baba ava hunhu vakagara vainawo ini ndakazviona takatokura tichizvinzwa ari makunga but time yachona ndaisanzwisisa kuti chii because nandiri mwana mudiki chinzi mainhingi vaiva nokurutswa pambeta because dzimwe nguva nyaya dzacho dzaimboya kuzotongwa kumba kwedu kwambuya vangu inini kwamai vamai vangu dzaimboya dzotongwa nyaya idzodzo chinzi ndo zvavari kuita kutoti dai kuri kunzi uyu zvanga zvatondowana ndakambonwira kana ndamboti 1 2 1 2 mazita dai ndatomati bva
aiwa zvemazita hatizodi. Aiwa vanhu vachona vakafa vese varidzi venyaya vakafa. Vakafa. Vese vakafa. Vakafa zvekuti hapana zvekuti hanzi ndovhunduka kuti ndikaenda kumba ndotongeswa nyango ndikatongeswa ndoti kunyebe. Zvaizikanwa. Zvaitozikanwa ndozvavaita mukadzi wavo. But vakazoti mukadzi yeye nekurwadziwa zvatotaura kuti depression. Vanhu vangasati vakuziva depression makore achona ndofunga yayo. Vakazoti hanzi vaenda kuprazi kwaigara mai vavo. Then zvezvekunzi kitchen hanzi kitchen ndobva yatsva. Saka nenyaya yekuti nepfungwa dzekuti zviro vari kuitwa nemurume chika vakaona denga rekitchen rakuda kunodonha ndobva vanomhanyira mukitchen. Muya ndobva vawirwa nekitchen ndokufa kwakazoita mai vavo. But tinoona kuti live depression yenyaya iyoyo. Yenyaya iyoyo. Baba ivavo sekuru ivavo isusu tanotati manje tatakuziva manje. Vakazorora rimwe gandanga ravakazorora ravakazounza pamba. Baba vatanga skiri ravo iroro rekuda kuya nevanhu futi. Ani muri kuona? Okay. Airoro ndoda avapedzera vakasungirirwa pasimbi yefensi. Vakarohwa kunge vachafa baba ivavo. Iwo baba ivavo. Avana kuzomboya futi nemunhu pamba vanga vakuitira madhiri avo kwavaimaitira. Miriam unozondibata kuseri ndokuudza kuti ndiani pamba panani. Saka zvinoitika asi kuti vanhu vanenge vachivhariridza handiselina vanenge vasingafukuri hapo vasinge vachingoshingirira mumwe unorara musipeya unoita semurume achita anenge achiita asvika achiburutswa pamubhedha. Saka ava ngavarongedze zvavava ngavarongedze kana vachitoda togona tivati vari muno muSouth Africa togona kuenda vari muSouth Africa vari kuSouth Africa tovabatsira torongedza mabhegi vobuda vanotanga nhingirikiri vanotanga upenyu hwavo vari kushingirirei kwevapa vari kushingirirei ngavabvi kana vari kuramba vari pako vachiitiswa magemu ekutambiswa nhingirikiri uyu zvisaga izvi zvavari kutambiswa izvi kureva kuti vari kuzvida ngavabvi kana vanyatsorwadziwa chaiko chaiko havambonyezo kuzotibvunza zvese zvavari kuita izvi dai vakatorongedza kare vakatoenda vanotanga upenyu hwonyowani iyo vanganetseke nemunhu wakasangana naye murodhi akavabvunza zita ngavadzokere kumusha kwavo. Inini kutouya kuzobvunza ndine kafeeling kekuti vachiri kuda nezvepo asi vari confused. Manje confusion yavo iyoyo ichavapinza mudepression yakasangana nebipolar vagobva vabatwa BP vabva vabatwa shuga. Tozonzwa kuti mudhayari uya wenyaya yakusisina zvakaoma hatisi kungoda kuvabhabhadzira handiselina zvirwere zvese izvozvi zvavari kuzvikokera izvi ndizvozvo padhuze ndasisi kure navo zvakavatarisa kudai zvakavavhurira maziso hatingoda kana kuvabhabhadzira hatidi kana kuvabhabhadzira ngavashandise pfungwa vakasiya vapisa musha izvi zvokwadi. You're saying the truth. Aiwa ndinodavira kuti vari kuzvinzwa kuti muri kuti ngavasiye musha ngavasiye imba havana kusiya vapisa kumusha kwavo. Hanzi hatidi kukubhabhadzirai mainini hatisi kuita zvekubhabhadzirana rovai pasi imi kana zvimusiri kukufadzai zvetatu izvo rovai pasi. Thank you so much Kola. Hanzi muri mamoyo hanzi muri mamoyo aiwa maita basa mamoyo notenda tose handiselina mova neusiku hwakanaka nemiwo. Thank you. Ini ndinogara padiaries panapa ndakutobvunzwawo neomwe kuti sisi wabhudha kana kuti mamoyo hamuzivi handivazivi to say the truth. Handivazive pampana one other caller. Let me try and call. Vambofona here handichazivi vambopinda muchidariro regai nditraye futi apa but foni yavo ino yakuringa manje yakuringa. Taswera at last. Kurisei kwamuri kuno kuri nani zvako mungati chiiwo kuna mainini vedu ava vatinawo. Ini ndinoti dindingwe rinonaka richakweviwa kana iroro kweviwa roti mavara angu azarefu. Ndivo vakatanga nazvo kaizvo. Ndizvozvo. Mumwe mukadzi akachema akarwadziwa. Ivo vanhu vanouya pana vamwe vakadzi vavo handiselina vanenge vachivhakaira chaizvo kuvisa chipfuva kumberi unge ndo vanozvikonya. Kuti kudaro? Iko nezvi zvarwadza.
because anotouya akasingaziva ari nani kwete uyo anotouya achiziva uyo indoti ndingavashingirire imba maini ndo zvinoita imba ho muri kuti vashingirire ngavashingirire ani ndo akabvisa muridzi wemba vachita vanozvigona vaisaziva kuti ndo mhedzisiro yazvozve ndo zvazvinoita andiselina kana ukangovavaka chimwe chinhu pamusoro pemisodzi yemumwe munhu you cannot build an empire pamusoro pemisodzi yemumwe munhu. True, I do get you there. You cannot build an empire on someone's tears. Azvife zvakaita vakauraya upenyu hwamai vavo vavakabvisa mumba vakaparadza upenyu hwavo vakadiva vana vakatambura. She doesn't know what she breaks. Azvishamisa zvese zviri kuitika kwavari izvo minamato yavamwe vanhu iri kuvasvikira kwavari yazvava kuitika kwavari navo vauda kuti vanzwire indise nezvamwe vanzwire tsitsi. Okay. She's an adult. She knows what to do. She knows how she built that house. She knows how the foundation was it for that marriage. The foundation was never good, so it's not going to be good for her at all. All right. Asi ngavashingirire. Ngavashingirire ndozvinoita dzimba. Hani ndozvavakada. Wow. Ndozvavakada vachiparadza nezvavada kusiya kadhara kakachembera vadi vakamusisa mukadzi wake ngavaite 3 sam kuchaya 4 vagoita futi 4 sam vagonyatsozvinzwa kunaka kwazvo. Asi nai mainini. Dai ari mwana wamai venyu ari pasituation iyoyi maimuadvisa kuti maimuadvisa zvisemere. Andiselina munoziva chinhu chanetsa munyika yatiri kurarama kuti mandiye mukadzi ndizvozvo anhu anenge vachizviita ana maningi ndava munoziva kuti munhu kana aine imba yake kuparadzira mumwe munhu imba yake uchitora murume umwe munhu hazvisi nyore upenyu hwemukadzi upo hwakatosiwa nemurume hwakatopinda musango akatoenda nemba madhaka pekuti mukadzi yake akapana pamukamudedza mukanzwa nyaya yake munonzwa tsitsi because of her. I do. Now ada kuuya nesimba azoda kunzwirwa nevanhu tsitsi akanana zvaakaita 4 5 years 6 7 years down the line. Auntie, dai ari mwana wamai venyu ari in this situation muri kuseke ndakusiya yenyu muchitaura asi ndiri kudzoka mubvunzo wangu. Auntie, dai ari mwana wamai venyu ari musituation maimuudza kuti chii? Andiselina munoziva zvinorwadza. What she's going through is very painful and I know how she's feeling. Auntie, dai ari mwana wamai venyu maimuudza kuti chii in this situation? Situation zvaikutongona ndinokuti hapana marriage ipo baba torina kana chinhu but semunhu anoziva nyaya dzake ngaatsviremo moza tsangano yandakakura chinzwa nzi sekuru gudo ndatsva chinzi tsviramo ngaatsviremo mumba imomo ndo zvaakada ndakazvipinza mari. Handiti matadza kupindira mubvunzo wangu zvinoreva kuti mwana wamai venyu maimuudza kuti rowa pasi maisambomuudza kuti garamo imi. Thank you so much for sharing. Dangerous spray akatoramba ari motepe murume nyangobanga inokugadzika ukaramba unge waramba ku 3 samiyo ndo ana tinowanzoverenga manewspaper zvedu. Sure. Thank you so much for sharing, Auntie. Very good night. Auntie vadzana ungachirambopindura mubvunzo wangu. Vadzana nekuti tavaisa pakona pekuti dai ari mwana wamai venyu maimuudza kuti chii kana ari musituation yakadai mazviziva. Ndinokuchingamidzai pachirongwa makadini? Hello? Ndinokuchingamidzai pachirongwa makadini? Makadi Auntie Selina. Tiripo kuti makadiyo. Tiripo hedu. Hello? Kola vari kubva mukufona ne-international call vanga vari kufona direct. Mukayuza WhatsApp zvinotirerukira kuti musadyirwe airtime dzenyu kunodhura kufona kubva kuSouth Africa. Saka let's use WhatsApp. Saka kola varamba kutibudira pachena kuti ari mwana wamai vamo. Waraiti kune vari kuuya ari mwana wamai vako ari musituation yakadai uchitaura naye toti auya apresenta nyaya yake kuti ndo mamiriro akaita nyaya ende imi munotonyatsoziva kuti mwana wamai venyu akatodhingurisa mumwe munhu although makange musingazvide vakaenderera mberi vakaroorana vakatoita vana vaviri
mungamuudze kuti chii, mungaadvise mwana wamai venyu kuti chii, ibva here kana kuti shingirira sezvanga zvichitaurwa naanti? Munomuti shingirira here kana kuti munomuti ibva, kana kuti munomuti wodii? Munomuti wodii? Anditi changopinda nyaya ndeyei. Zvino tikati ndakuinareta futi mwoti tichangopinda oti inyaya yei, zvinotinetsei. Regai ndiite recap nyaya yedu yatiri kutaura. Ndakabatwa nemumwe mukadzi, ndamufonera, ndichangovhura live, ndataura naye kuseri. Regai ndimbotora kola varipo. Ndinokuchingamidzai pachirongwa. Makadini? Hello? Evo, makadini? Hello? Evo, ndiri kukunzwai? Makadini anti? Tiripo kuti makadiwo asikana? Tiripo. Panyaya yekunzi mwana wamai vakwe. Ini ndandine situation yakaitika. Ndaiwira nemurora. Okay. Pakuwira nemurora ndobva ndati, saka murora aigara kuHarare, hanzvadzi yangu ichigara kuBeitbridge. Saka ndaimuti, iwe unodire kugara kupi ushikure nemurume wako? Zvikanzi, tete hapana. Auntie. Hello. Hello. Foni auntie. Hello. Hevo, tiri kukunzwai, mune muri pasi, hamenoti munombodisappear kuenda kupi? Aiwa, anti network yacho iri kunetsa. Alright, taura henyu. Saka murora wangu aigara kuHarare, murume achigara kuBeitbridge, anga ari manager mubank. Ndo ndati, murora, zvauri kuita izvo hasi right. Zvikanzi, anti hapana problem. Okay. Saka pakazoitika incident yekuti pakazobatwa kuti pane girlfriend. Kutaura kuno kune hanzvadzi yangu ationane, ndakamuudza kuti ngatibva totocheka ukama nekuti iwe haungasafise mukadzi uchita magirlfriend. Saka izvo zviri so simple. Indiri mukadzi, hanzvadzi yangu ikatadza zara extend, indocheka ukama. Saka ndofunga tatino almost 4 years nanzvadzi yangu iyo tisingataudza nenyaya yekuti akada zvegirlfriend akasiya maiguru vangu. Humakatiita cheka ukama? Aiwa, ngauperawo. Saka akutogara negirlfriend. That's a good question. Ainzwa sei? Dai zvakaitirwa imi ainzwa sei? Ainzwa sei? Saka ini ngandifeel the same pain. Nditori nani kuti ndide murora wangu nevana vake, hanzvadzi toisa paside, tosiya iwe nje upenyu wake. Ava mainini vekuti hanzi murume akazosiya maiguru. I think inongoti gomera uripo. Ndozvawaida. Haisi nyore kusiya imba yako umwe munhu achipinda. Asi iwo wako yokuchema nhasi. Gomera uripo, ndozvawaida. Mukadzi akatombochemawo. Saka iwo gara. Handi wakamubvisa, gara. Muri kuti ngaagare agomera ari? Agare. Gomera uripo nariri. Handiti akambobvisa mumwe munhu kweye akucheme, handi ndiaita anozvigona. Agare. Wow. Ndinodavira kuti akuzvinzwa. Asi dai muri musituation maigara here? Aiwa, inanga natisingagare handimbozofa ndakada unobvisa mumwe mukadzi nekundoziya pain yacho zvainoita kumukadzi nekuvana. Alright. Okay. Saka maiguru vari kupi, vekumba kwenyu varipi vakamuvha on here kana? Vakamuvha, hanzvadzi yakabuda mumba ikasiya imba anogara negirlfriend, but tinowirirana namaiguru zvakanaka akastereka. Hanzvadzi takacheka. Kana muchiwirirana namaiguru muchibatirana nawo pamwe chete, tinozvikudza. Ana tete vakadai ndo watinotsvaga vatinoda. Ndatenda zvangu necontribution yenyu. Muva neusiku hwakanaka. Ndatenda. Bye. Zvakangooma weduwe. Akaramba achigomera haaburitsi. Ini kuzonyatsoverengawo. Ndinokuchingamidzai pachirongwa. Makadini? How are you? I'm very well, thanks. And yourself? I'm good. What's your take on this? Good. Okay, ini ndangu ndanchida kungoti zvoni the law of nature is what goes around comes around.
Zvokwadi. And zvaunoitirawo vamwe vanhu zvinokudzokerawo as well. Matorero akaita munhu uyu ndo maluziro aakumiitawo. So dzimwe nguva ndosvika zvinzi anzi chikandiro kanoenda kunobva kamwe. Ukaitawo zvakanaka kune vanhu vanokupawo zvinhu zvakanaka. Saka I think as women we need to learn to respect dzimba dzevamwe vanhu as well, because now akuchema just because murume uyu akamutora nenzira isiriyo. Saka I think let it be a lesson to vakadzi kunze uku, because this thing always happens all the time, and vanhu vanoda kuzoita surprised and shocked kana murume akuhura kana kuti akuita zvaanenge achiita, but iwo munhu unenge uchitoziva kuti ndo matorero awakamuita. Saka saka ngatiregedzei kuda kuacta shocked and surprised and everything. And I think also uyu mukadzi uyu anenge ari kutoziva hake kuti hapasina nyaya, because pamwe like what you're saying kuti she wants validation yekuti angonzwa, she wants someone to say you know what, shingirira imba chichichichi, but at the end of the day hapachisisina zvachabatsira, because if she could contain the situation, she would have contained the situation asina kutsvaga validation from other people. True. So, true. Inini ndo feeling yangu yandangoita initially kuti I think she just wants validation yezvitori mumind make already, kungosimbiswa kuti afulfill what she's thinking. That's my thought. And if she's tired, she will leave. For now, I don't think she's tired. Kana anyatsokusvika papoint yekurwadziwa achabuda ega asina kutsvaga Auntie Selina. Abayiwa ngaabude. Kana abayiwa achabuda. Achabuda, Thank you so much, Kola, for your contribution. Okay, thanks, Auntie. Much appreciated. Ndinokuchingamidza pachirongwa makadini? Asikana muri kurwara here? Hello? Hausa musikunzwa zvakanaka? Ndisikunzwa zvakanaka. Sikana, ndirikunzwa kunge makarara nevoice renyu rinenge riri kudrega iro. Wish you a speedy recovery, Kola. Handine urombo naamainenewo. Dai vangobudawo utoendawo nochokunoita umwe upenyu, nokuti upenyu hwari kurarama unorwadza zvachose. Munhu wese wemukadzi anotadza. Dzimwe nguva iye akatadza, akatora murume wemunhu aifunga kuti ari kugona. Saka hatimupi mhosva futi kuti ngaatsviremo. Munhu wese wemukadzi ngatirangarire kuti togona kupfuurawo nepo. Dambudziko iroro togona kuzongosanganawo naro. Zvokwadi. Saka kana iye achizvinzwa, kana ngangobuda unotsvaga zvimwe zvekuita. Alright. Upenyu hausi kusungirirwa. Iye akatadza. Dzimwe dzenguva aifunga kuti ari kuita zvakanaka. Vakadzi vakawanda vazhinji vanototora murume wemunhu autogara naye afunga kuti zvakanaka. Azive kuti izvi zvimurume zvaamutora ndeti agumire ipapo. Anokutora kusiya pamba, akunotsvaga mumwe futi kuti anogara naye. Pamwe anenge akutodanana, iwewe waputsa imba yemunhu, auchakuonesei munhu, akutozotsvaga futi mumwe anenge akudanana naye. Saka iye zviri sefe kwaari ngaangorongedze mabhegi ake odzokere kuZimbabwe. Okay, ari kuzvinzwa. Ngapere. Because acharamba ane bundu mwendo, anogona kumuka mangwana akafa nokuti izvinhu zvokumurwadza. Kuti asiye imba, ari kuona kuti ndikasiya imba ndinotsanga unogara pamwe nevabereki zvinorwadza. Vanhu vechikadzi vajaira kugara uri wega pamba pako uzonogara nevabereki. Anoona kunge ari kutambudzika zvisingaiti. Saka mwoyo wake ndo uri kutambudzika. Atsvaga zano rimwe rokuita kuti abude pamba ipapo, unotsvaga zvimwe zvokuita. Alright. Aiwa, thank you so much for you. Thank you. Ngabve. Aiwa, maita basa nekonti. Idea yekuti ngabve nokuti zvinorwadza. Murume achikuitira zvinhu zvisingaite, oramba achishingirira. Anoshingirira nokuti ari kuda imba. Asi manje mabatirwo ari kuita ndo anorwadza. Zvokwadi anotorwadzisa zvachose.
anorwadza mabatirwo ari kuita anorwadza hatirambe kuti munhu wese chikadzi hatirambe kuti unogona kuzotora murume munhu iwe unenge wamuda iye akudawo zvinoitika mangwana uzive kuti mangwana chii chinozoitika iye akazviita ifunga kuti anoita zvakanaka saka izvezvi akusangana nedambudziko raakaita iyo kune mumwe munhu saka vakadzi vese tinotendera pane bhora 1 chete tinotendera inzira yedu tese hapana anogona kumuudza kuti akaita zvakaipa nekuti inzira yedu tose togona kutenderera ipapo zvokwadi. That's very true. saka tokumbira nemwoyo kana achindindo ngaarongedze unotsvaga zvokuita zvimwe upenyu haumirire ipapo anonotsvaga zvimwe mwari zvaanoita kana agumirwa izvezvi mwari anomupa dzimwe pfungwa dzokuita otsvaga kana bhizinesi kana chinhu anything chaanogona kuita chokuti chinomuraramisa nekuti izvi ari kurarama upenyu ari mujeri mukadzi we asi haana kusununguka ijeri raari kurarama ari kuripika zveshu ari kuripika ijeri raari kurarama saka zviri nane anopika jeri achitengesa pamwe mandiri hameno chichi anenge achitengesa achiziva kuti jeri handiri kupika here ndiri kupika kuti ndiri pamusika ndiri kutengesa mandiri dzangu $5 $8 zviri nane pane kupikira waona murume achiita zvinhu zvisizvo zvachose. ndatenda. Get well soon, caller. Thank you so much for your contribution. Ndinokuchingamidzai pachirongwa makadini? Hello, maswera seandiselina nemadiaries. taswera kuti maswerawo asikana. Taswera zvedu. Nyaya tainzwa izvi. Zvechokwadi ava mainika vakakanganisa big time. Enda tisi kuziva pazira ravaita kuti pavakatorera mumwe mukadzi ndo pavainge vachiri kuita uslay queen vasati vanyatsogaya zvakakwana kuita sei. Kutaura chokwadi zvinorwadza kuburiswa mumba nemumwe mukadzi. I have experienced that. Zvinorwadza. Makazi experience but paunobudiswa unochema unoita sei. But at the end of the day unozongoti Mwari ndiye anoziva. And mine now I see kuti kusafa kwavari kuita maprayers emumwe mukadzi haisi nyore anise unochema ukazviita sekunge uchazvidimbura. Maprayers emumwe mukadzi avakakanganisira. But as we are tiri vanhu venyama tinotadza zvakasiyana siyana because zvinonzi aita upombwe neaba zvivi zvedu zvakafanana kuna Mwari kungoti tinotadza nenzira kungoti tinozviita in a different way but Mwari anozviona zvakangofanana. So who are we to judge? As long mainin ava vakanyatsogara pasi vakaziva kuti zvechokwadi ndakakanganisira munhu kana vachiri kukwanisa kuona maiguru vavakakanganisira she just have to say maiguru please accept my apology handiti and ivo voito move out. Haisi kuti vari kunoti accept my apology kuti ndakakukanganisira ine undazotsvakana neundazoita sei. Kana akudziva akuzvinzwisisa kuti ndakatadza big time she just have to ask for forgiveness. Nyangu vakasaonana maiguru avava she just have to kuenda pana Mwari wake akazvipira nekuzvininipisa kuti Mwari shuwaka ndakatadza asi mukombe pawari apa aiwa ngauchindipfuura zvavo ende pavachabuda mumba muka ngavachida kuregeza kuenda vaine bitterness yekuti murume yakazondiita rafu saka ndada unoita rafu kuti kuno ngavachiziva upenyu vabuda vomba because chavakagarira apa kutaura chokwadi hapana zvinorwadza izvi zvavari kuitwa izvizvi ndo vakatirwadzisa zvedu mainini ava vabati ngavabudemo ende ngavachiziva ende ramangwana ngavachiona mumwe munhu snake queen anenge aida kuti ini ndinoda varume vevanhu kana kuita sei ngavachivadzidzisawo. It's a lesson learned. That's true. You never learn if you never experience it. So it's a lesson learned to her. So now she is in a position yekuti akuchiudzwa vamwe kuti imi hazviitwe izvi because dai ari mwana wamai vangu dai ari mwana wamai vangu inini maita sei akaita kudaro soka from the way to go I'll be advising kuti wazvipire here tinoziva kuti pekutanga vanhu vanenge vachiri kuitana ndinotozvida vachinyengerwa nemurume because the biggest catalyst murume biggest catalyst murume because maybe murume anenge don't worry achipromiswa heaven on earth zvese vachiswana naDubai matrips vachiita se vakati aiwa zveshuwa ndazopinda vasikazoti aiwa maiguru vachibuda ndo vachisaka kusafadzikwa maiguru futi chichava uyo futi
handiti saka dari munin'ina wangu ndaimuadvisa airamba kunzwisisa opedzisira azopinda but at the end of the day akazodzoka futi kwandira chisisi ndazotsva kudumbu nekumusana ndaimugarisa pasi ndomuzoti uchiri kuziva here paya ndakakuti akarealize mistake yaakaita and accept it then okay ndinoza chibuda imomo chibuda leave all those things uchiita zvinhu zviri straight hapana pandaizombomsiya achitsva kumudumbu nekumusana because at the end of the day burden yacho inozongodzoka kwandiri futi either achafa because society tikamuramba futi ari panguva yekupuresewa kudaroka munhu ndopanopedzisira azviuraya azozviita sei burden yakwatiri. Anti, ndiri right here kuti mukutaura kwenyu mati makazviitirwa zvokudhingurwa. Mukati mukadzi uyu ngaanokumbira ruregerero kuna maiguru kuti akatadza. Ndanzwa zvakanaka? Kana azvipira zvake kuti in your situation makazviitirwawo if akazviita were to come back to you and ask for forgiveness, how would you react? How would you answer? How would you take it? Okay, inini zvandakaitirwa hani handisika ndakanoti zvazouya baba vauya mainini vazoita seka. I talked to my family because ndo zvapo on the ground. Yes. Then I was given an option kuti how do you take it? Unoda kunzi kuitirwa barike here kana kuti ndikati no, I cannot take it. Ndikadzoka kumba kuvabereki vangu. Ndakarwadziwa gore rese munozwa kuti hazvipere mumwoyo, so gore rese ndikazozwa kuti ya ndikadzoka nemwana wangu zvese ndikaita sei handiti kana ndikazoitawo magrina pastors zvikazoita sei life was not life, there is life still out there. Then down the line mukadzi I think almost 1 year because within 1 year ndakabva kuZimbabwe. Ndikazodzokera zvangu for my visits nekuti mwana wangu anga achiri kuZimbabwe. Okay. Within mainini murume aihura mhofu vaihura ivavo. Mainini ovanga zvinenge zvakatanga kutitsva apa pamanje. Ndakatanga kunzwa nehanzvadzi natete ndovakatanga kunzoti akumbogwa kuna kumira musha. Okay. Because mainini vanenge vanga kucomplain okuna natete kuti hanzvadzi dzenyu. Mainini ava havana kundivinga direct. Okay. She had to call me. Kuti sorry ndakakutadzirai maiguru ainditi sisi sorry zvendakakutadzira I know kuti I make you cry chichichi. Munoza the way she was talking I feel her pain either somehow pain anozoti yangere kuti andiburisisa mumba kana kuti yanga yayekutsva kwaari kuita kumbawo. Akati I have learned my lessons. I don't think I will never advise anybody to do this kind of things. Now there's no problem. I wanted you to test it. Now you test here kuti zvakaita sehanditika. So it's on you, take it or leave it. Up to now, the here and there, not now she's happily married also. Not like all right, I forgive it. Asaka we apologize and forgive. Yeah, I did that. All right. Okay. I did that because I talked to myself, who am I? Saka, is it possible to forgive such a situation? Yeah, and also it depends with the person how she approaches you. Right. Approach is very, very important. For sure. Approach is very important. That's very true. Wow. Exactly. Thank you so much for your contribution. Yeah, pakaipa pakaoma. Thank you so much for your contribution, Auntie. All right, Auntie Metabas. Take care and have a blessed night. Kwamuri, if it's night, I'm not sure. It's morning time now. A very good morning to you and have a great day. Thank you so much. Tatenda. Bye. Ndinokuchingamizai pachirongwa makadii aska. Hello? Vari kuti connecting. Iri kuti connecting. Let me try here again. Hanzi ngava no apologize. Zvino handizivi kuti evo muri sei asikana? Ndiri right makadi yenyu. Aiwa tiripo kuti makadiwo wedu. Tiripo yedu inini ndaita mukadzi mukuru ati kurei. Ndimi watinoda taurai nesu mama. Taurai nesu mama. But
ndinofarira hangu chirongwa chenyu ndichichiteerera hangu. Tinozvikudza. Ini ndinoda rubatsiro rwaningapa hangu kune musikana uyu. Handina rubatsiro rwandinoda kupa. Okay. Iye anenge ari muhari ndiye anonzwa madziro airi kuita nemapisiro airi kuita, handiti? Ari muhari ndiye anonzwa madziro airi kuita nemapisiro aya iri kuita. Ndiye akapfeka bhutsi ari kunzwa kushunya kwayo. Ndizvo. Zvakaoma kuti ungonzi nemunhu kuda mumba mako munhu wotobuda. Asi inini nyaya yandauya nayo pano Aunty Selina ndeyekuti ndoda kumbopindura vanen'ina vangu vari ipapa pane vana vehanzvadzi. Zvakanaka kuti zvawakaitira umwe mukadzi ikama iri kudzoka kwauri. You understand? Ndizvo zvopindura yenyu. I want to talk from experience. Zvakanaka Aunty Selina ndakaroorwa inini. Murume wangu akashaya, ndikaita vana vaviri, murume wangu akashaya. Okay. Ashaya murume wangu ndaenda kuchechi, ndakakontinya kuenda kuchechi. I was a counselor yevasikana ndichiva advisor vasikana and everything. Okay. Ndainamata zuva nezuva kuti ndoda kuita a different widow. You understand muupenyu hwangu. Alright. Handidi kuita widow inotambura. Ring yandaimbova nayo kudhara iya ndoda kuti idzokere futi mumaoko mangu. I never gave up on marriage. You understand? I do. Zvadaro zviya ndakasangana nemunhu wandakasangana naye muchechi imomo. Okay. Ndasangana naye munhu kuchechi. Tikazivana tikaita ushamwari kwe3 months. Akanditi anogara kuprovince yaanogarawo. Ini ndichigara kwandinogara. Takanga ndasangana for service kuchechi. Saka ndokwaanokushandira, but kana ndichiuya kutauni kwaunogara iwewe kureva kwandinogara ndiye ndichigara neshamwari yangu. Muri kupanzwisisa? Tiri kupabata. Ndoda kudzidzisa vaning'ina vangu kuti regai kuti kama, regai kuti toko akanakirwa wakatora murume womunhu. Varume ava vanonyepa. Okay. Serial liars. Okay. Inini ndadanana nemurume uya takazodanana mwedzi wechi4. Ndichifambidzana naye ndizvona kuti is a humble person, tinoenda tese kuchechi, tinonamata tese and everything. You understand? Yes. Handina kuziva kuti kana muchechi imomo madevils arimo, Satani anokuteera kuchechi. Alright. You understand? Okay. Zvadaro zviya murume uya aiti akabva kubasa kwake kwaanoshanda Friday anouya kumba kwangu, sezvo aiti anosheya mutauni mandinogara, anosheya neshamwari. Saka handikwanisi kuenda kushamwari kwake, iye aiuya kumba kwangu. Okay. Achiuya kumba kwangu vana vangu vakamujaira, vakabhonda naye. They loved him. You understand? Ndatoona kuti aiwa pane bhondi apa zveshuwa vangaita. He's a father figure kuvana vangu. Okay. And he's a little bit older than me. Munhu ane basa rake rakanaka and everything. Kochindiratidzawo zvehama dzako. Akati hama dzandinadzo munomu, iyo shamwari yangu iyo ine dzimwe shamwari dzandinadzo, but hama chadzo dziri kumusha. Vari munomu vese ndokungotinoera mutumbo wakafanana. But hadzisiri hama dzangu dzekuti kana ndikafa dzinogona kunondiviga. You understand? Hama dzangu chadziona kumusha. Aiwa zvakanaka hazvo. Takagara tikadanana. Gore richipera akandoda kunoona kumusha kwenyu. Ndakamutakura tikaenda tese kumusha kwedu. Ndakatofona hanzvadzi dzangu, ndine munhu wandakufambidzana naye. Apa ndine 7 years ndafirwa. You understand? Ndamunhu ari kutsvaga manje. Alright. Akaenda neni tikaenda kumusha kwedu, ndikanomuintrodusa kumusha, akanoonekwa zvakanaka-naka. Takaenderera mberi nerelationship. It was all smooth and all fine. Kusvika murume uya gore rakateera racho akati ndakukumbira kuti uchiudza vana tete kumusha kuti munhu uya wandakambouya naye uya akuda kuuya kuzobvisa mari. Muri kupanzwa? Tiri kunzwa. Aiwa zvakanaka. Friday baba vachinzwai, vaiti vachibva kwavanoshanda Friday vaiuya kumba kwangu. Saturday tinoswera tese tichiita shopping, tisina shopping yatinoita, it's a family day. Sunday tinoenda tese kuchechi. Monday vanondiperekedza kubasa kwangu vasati vaenda kubasa kwavo. Okay. You understand? Okay. Every weekend that is what was happening. Do you get me right? I'm getting you. Ndakudzidzisai kuti varume vanonyepa. Nyangwe dei muchiti kwai inini ndogona kuinvestigate, ndogona kudai. Kune varume vane chipo chekunyepa. Okay. Ndagara izvozvo ndakaenda kumusha kwavo, ndikatora vaning'ina vangu ndikanotamba hurora kumusha kwavo ikoko. Ndanotamba hurora kumusha kwavo, ndobva ndatakurana nanabamukuru vakoma vavo. Hapana kana akati bufu panana mai guru nana mai nini nanabamukuru vese vari ikoko. Ndakanobvisirwa mari kumusha nevakoma vake ndo vakanondibvisira mari kumusha. Zvakazoitika manje ndekuti pandaitamba hurora apa, mafotos akanotorwa nevana vana mai guru ndokunoiswa pagroup chat revana. Muri kupanzwa? Okay. Aiswa pagroup chat revana. Vana vemurume uyu ndokuzoona kuti yezvo baba vedu varoora, vanzi vaenda nemukadzi kumusha uku, ndokusendera mai vavo mafotos. Mai vaya vakutosenda mafotos kune murume kuti yezvo ndo nyaya iri pano. Kochicha waita ichi. Uya kuti
ini ndakatozongoona foni ndakunzwa vanhu vakutonetsana pafoni kuzobata foni kune mukadzi ndakutobvunza mwana mainina zvikanzi ane mukadzi uyu kwamakabva ikoko makatosiya mukadzi munhu uyu anogara nemukadzi uyu ii ndatobvisirwa roora kaini ndaroorwa vana vangu vamujaira 3 years tichidanana munhu akandiroora vana vangu vamujaira ndiri wido handidi kuchinja varume nechigaro chandinako chokuchechi ndinonyarirepi you understand zvadaro zviya ndobva ndachizvibvunza saka ndoita sei kuchechi ndaamukadzi wechipiri ndochidii ndashaya kuti ndoita sei munoziva ndakagara ndikamudzinga ndikati ndokumbira zotimbondipa space ndimbofunga akati nyangwe dei ukandidzinga ikoko kwacho kwawanzwa kuti ndiko kune mukadzi ariko handisi kuzodzokako ukatondiramba ndotopfuurira mberi kutotsvaga umwe munhu muri kupanzwa ndagara zviya maiguru vaya vazoona maphotos maiguru reached out to me vaita reach out ndo vakatotsvaga nhamba dzangu vakumbira hama dzekumusha iko kwani ndakanga ndasiya mafoni nhamba vari kuti vanhu vazondifonera ndakuzikanwa wakasemuroora vanhu vanokumbira nhamba saka maiguru vakadzitsvaka kune nhamba idzodzo maiguru ndokuuya kwati ndokundifonera vandifonera vakati tokumbirawo zvekuti tisangane ini handina kumbotya ndikati aiwa zvakanaka ndakaenda ndikanosangana navo zvikanzi ini handina kukutsamwira nekuti hapana chawaimboziva baba ava ndaitovabvunza kuti muri kumboshande muri kumbogarepi vachiti handisi kushanda ndine kwandiri kutogarawo kushamwari ndichitsvaga basa I didn't know kuti murume uyu ari kutoshanda nekuti ari kupe ndakangosiyiwawo ndichitozvishandirawo ndiga zvikazvikanzi handimbokushori asi chandinokuudza ndechekuti iwe chingwara pane murume uyu nekuti unhu hwake inini ndakamutorawo pane umwe mukadzi ndanyeperwa kuti hakuna munhu muri kupanzwisisa ndakanyeperwa kuti hakuna munhu ndikamutora pane umwe mukadzi ndikagarawo naye 2 years ndagara naye 2 years ndakasiyiwa kumusha akudana nomwe mukadzi achizouya kuno kuya kuno kwaakaita ndakazoteera kuti nditeere ndakandanzwa kuti akugara futi nomwe mukadzi kuno ndakasvika ndikanonesana naye mukadzi iyeye saka ndiri kufara kuti at least atorwa nemunhu wandisingazivi wandisina mbobvira ndakaita sei ndakasangana naye asi munin'ina inini zvemereji kuti tiite barika handikwanisi tienderera hako mberi nani nababa ava inini I am fed up nababa ava ndiri kutaura handisorina nezvinhu zvakaitika 17 years ago maiguru ivavo vakandibatsira vakati chingwara usasarega uchirega kupusa ndikaudza baba vaya kuti oraiti kana imi muchida kuti ndigare nemi tofanirwa kuchata baba vakabvuma ndikatochata white wedding nanhasi namaiguru vangu ivavo tinongotaura you understand ndane mwana ane 16 years nababa ivo kuda kutaura maonero andakavaita nezvamunotuka vamwe vakadzi muchiti hanzi wakatorera umwe mukadzi wakachemedza umwe mukadzi vanenge vasingazivi varume ava vanonyepa vanenge vasingazivi vazhinji vacho vanenge seni ndakanga ndisingazivi munotozoona kuti pamwe musikana iyeyo anga asingatozivi vazhinji vacho vanenge vachinyeperwa asi kana wanyeperwa wozoona kuti waane 4 years uchipa munhu rudo uchiti munhu wangu vana vako vabhonda naye the next thing wafunga kuti saka ndotongomurega ndotongocheta ndochiita sei rega ndichingopinda ndamo ndinonyara dignity yangu and everything you understand saka makazogara navo ndingori nepoint yekuti stop blaming women musati manzwa their side nekuti benzi murume ndiye anobuda mumba make kunotsvaga kuroti mukadzi haabudi mumba make kunonyurira varume vevanhu mudzimba inini ndine murume wandakuti murume wangu iyeye asi ndo history mawaniro andakamuita and nanhasi handizvikangani saka mutori mese izvozvi muri mese izvozvi ndinotogara navo izvozvi murume wangu full time ndakatochata navo ndaane 17 years navo ndine mwana ane 16 years ndori navo asi havana vakazororwawo samwe nemurume akarorwa wakaitawo mwana 1 chaane 11 years chimwana chavo asi ndingori nepoint yekuti ngatiregei kutukana isusu vakadzi benzi murume asi kazhinji vamwe vanenge vachitoziva kakuti vane mukadzi
zvasiyanawo kana paine uchiziva zveshuwa muiteiwo kuti kama ngaikurove or whatever, asi ngatizamei kuziva stori yacho kuti yakatanga sei. Tisatanga nekungotuka munhu tisina kunzwa kuti zvakatanga sei. Pane vayawo vanouya vachivanda kushamisira pamberi pemukadzi vachimurwadzisa mukadzi wake, vamwe vanotomufonera vachimutuka vachiziva kuti variko. Ini maiguru vangu vanambobvira vakandiziva kuti ndiriko, kana matext kana whatever tinambobvira takataudzana, ndivo kutoita reach out kwandiri. Saka imi hamuna kuzomboona hamuna kutambwawo iyoyo futi yakatamba kune vamwe vakadzi ava? Inini zvandakazoita kunyika kwandogara manje, zvandakazoita ndakachata navo kune mitemo iri. Saka ndakangovaudza kuti ini ndikangoona zvakadai, inini hangu ndo maresults azvo. Nyangwe dei vakazoita antiserina handidi kunyeperai, nyangwe dei akaita ndikasarawo ini ndakachatirawo for security kuti handizongoitiwo wokawe ndichirupurupu kuti handisina churu. Alright. Ini ndakazongoitirawo security yokuti kana ndichisara ndichasara hazvina basa. Asi Mwari vangu vanoziva kuti ini handina kuburisa munhu. Munhu akazvibudira ega nemanyepo ake. Kana Mwari muchitonga, tonga iyeyu, kwete kutonga inini. Saka baba varipi izvozvi pamuri kutaura izvozvi? Ini ndinoshanda mutauni, iyo vanoshanda kumamaini, ndokwavanoshanda. Zvavaingoita izvozvi yapa vakadanana neni zvokuti vanogara kumamaini vachishanda ikoko. Ndo zvavari kungoita. Nanhasi ndo zvavanongoita, vanenge vachigara kumamaini lodges, maini inenge ichivapa malodge weekend vanouya kumba. Ndo life yedu yatingori nayo. Takangotengoimba tikangogarawo. Alright. Aiwa. Tinozvinzwe. Saka variko kubasa kwavo vanouya maweekends, kana weekend vachishanda ini ndinoendawo ikoko kunobvunidzwa kuna kana stress. Asi handiti kuti ari perfect. Ini ndakangoitirawo kuti kana zvangoitikawo kwandiri kana ndoto ngatichisiyana, ndokotorawo twangu ndichidini, at least ndinobudawo nechandinacho. Pane kuzongoita zvaita munin'ina wangu uyu, woti kana akungobvutsurwa unongobvutsurwa wakadaro usina uchawinacho, apo wakashanda makore akawanda nemunhu. Alright. Saka point yenyu mama regai nditry. Point yangu ndeyekuti tisablema vakadzi each and every time. Nekuti hatizivi zvakaitika. Nekuti hatizivi zvakaitika kuti vanhu havazosvika pakusangana. Munoziva kuti isusu vakadzi mudzimba, ndakuzviisa kugroup manje raana maiguru vakaroorwa. Isusu vakadzi mudzimba, munozviziva here kuti vamwe vedu takafa? Vamwe makafa? Tinonzi takafa kane varume vedu kana vachinyenga vasikana. Mukadzi wangu akafa inini, ndine vana vangu 2. Nekuti zera rake kuti ati handina mwana harichaiti, akunyepa kuti mukadzi wangu akafa. Ndokazhinji kacho. Ndokazhinji kacho, ndosati kuti takafa isusu mukufamba kwatiri kuita uku. Tinonzi takafa. Umwe anonzi mukadzi wangu takasiyana kudhara, ndakatomubata nechikomba, handitodi kana kutomuona, ndikatomudzinga. Vamwe vedu tiri mahure. Takalebhurwa mahure nevarume ivava. Alright. Murume kana achida chaanenge ada pane mukadzi munyowani, anonyepa manyepere ese aanogona kuti awane chaanenge awana ichocho. Zvokwadi. Saka nguva zhinji munhu watinorwisa, munhu anoziva zveshuwa kuti mai ava varipo pamba pavo, woya kundirwisa uchindifonera uchindituka, uchiita sei, tosvika pakuzivana chingonetsana, tichiita sei, but wochiramba kuita sei kusiyana nemurume wavo, zviri nani. Kune uya anenge atori murima anenge asingatozivi kuti kuna maiguruku, nekuti kune vamwe vanogona kukavha matricks avo zvisingaiti. Wangu murume ndainamata naye kuchechi, ndichitsanya naye kuenda paprayer fast naye, but aine mukadzi kubva waku ndaisazviziva. Muchitoita mawidow ningirikini meetings. Taitoita maprayer fast kuchechi kuti atonzi vhiki rino tiri kufastira zvakati kubva Monday kusvika Wednesday. Totodimbura fast tese tiri vatatu, tichipanana maprayer points, tichiita whatever. I didn't know kuti ndikunamata nemurume. Asi baba wangu wanga wakaoma. Mama, do you mind me asking kuti muri age ekumakore mangani? If you don't mind. Mune 48 years. Mune 48. Alright. Baba wangu. 48 years. Baba wangu wanga wakaoma. Handishati baba, ndoti baba mudiki wanga wakaoma. Ndozvondotaura kuti vanga vakaoma nanhasi. History yandogara ndichiudza vanhu, naivo ndinogara ndakavaudza kuti ndiri munomba ndakagara, we are happily married, as we can say kuti you are happily married, but matorero amakandiita, you ambushed me. Hamuna kundipawo choice. Zveshuwa hamuna kupiwa choice zveshuwa. Hamuna kundipawo choice yekuti ndizvisarudzire kuti ndinodei.
Wow, aiwa ndinodavira kuti vazhinji tazvinzwa kuti tingange tiblema mukadzi saka chitikama musakurumidza izere. kutonga nekumutuka musikana uyu kuti heyo ikama or whatever hamuzivi kuda akanyeperwawo. Zviri muzheve. Thank you so much Mainini for your contribution. Tinotenda. Mauyawo neimwe engo yekuti hatizivi saka tisablame. Mukapawo example yenyu. Nekuti kune vamwe vasingagoni vasina chivindi chekuya kutaura kuti ndakatora murume womunhu oro ndakaita sei oro havana zvivindi vanongokomenda mucomment section imomo vasingatauri. Vazhinji vedu pacomment section ipapapa makatora varume vevanhu. Vazhinji venyu muri kudana nevarume vevanhu. Mauya ipapapa munomutuka muchiita senge mimi muri ngirozi asi muchiita the same thing. Regai nditsinhire zvavari kutaura. Vatofana kurwisa varume vedu ndo vatofana kunamatira. Hanzi vazhinji venyu murimo mucomment section imomo makadhingura varume, makadhingura vamwe vanhu, asi kana makukomenda ipapapa munenge mana holier than thou. Saka ngatiregerei kudaro. Ndakuudzai kuti izvozvizvi ndine 17 years ndine ringi maoko ndakachata nababa vanditi. Asi kana ndakuzobuda parodhi apo ndichiudza vanhu kuti mameneja asakadai musatora varume vevanhu ndiri kukanganwa inini kuti inini ndakapinda mumba sei. Ndakuzviita inini angel kurodhi uko. You are right. You are very right ipapo mama. You are very right zvamataura. Last statement. Ringi chipenya maoko mangu. Vanongoti holier than thou. Mai vakarorwa zvakanaka vakachata. Michato mizhinji yamunoona michato yese iyi. Michato yakabhildwa pamusoro pecorruption. Hanzi nevamwe makutotsika mumagadheni yedu zvinoreva kuti vari kutokonfirma. Inini ndinofira chokwadi antiselina ndoda kukuudzai kana murume wangu ndakamuudza kuti nyangwe dei ndikafa ndinofira chokwadi ndosaka Mwari vakakomborera marriage yangu nekuti ndakataura chokwadi ndikataura navo kuti Satani mumba muno murume uyu. Mwari kana muine punishment yamunoda kupa ipai baba ava kwete kupa ini nekuti ini makadzi angu ndakaisa patebho vachindinyenga kuti ndoda kuroorwa ndinoda murume vakanyepa ndiwo zvavakanyepa. Saka nanhasi ndinobhilivha kuti kama hambofa akandibata inini kana iwo mai vaya vakauya vakatotaura kwandiri kuti aiwa munin'ina inini handina kana daka newe nekuti hapana chavaimboziva baba ava hunhu hwavo ndokuzondiudza history yekuti ndakatotovatorawo kune munhu. Ndavatora kune munhu handina kuziva kuti kune mukadzi ari kumba tasangana kumuchato wemasteps eshamwari yavo vachiperekedza muchato ini ndaiperekedzwawo muchato ndiri kusaidhi remukadzi vakaita partner yangu tikatonyengana pamasteps ipapo tikatodanana vakatondichata handina kuziva kuti kune mukadzi ane mwana kumba uko. Akomana dzimwe nguva takungoona kana muchitaura zvamuri kutaura takutongofunga kuti shiri ine muririro wayo hairegeka. A sparrow will always be a sparrow. Ishiri ine muririro wayo isingaregi. Ndosaka ndakatipiwa namai guru vangu kuti chitoita muzamo kana uchida kugara nemurume uyu nekuti zvandaitwa izve kuti akutora akakuroora ndo zvauchaitwa. Ndo zvandakaudzwa namai guru vangu. Ndokuzoya neidea kuti mibaba imi kana muchida kundiroora ngatinochatai. Makagona. Thank you. Ndosaka ndataura kuti musaona michato yese amunoona maringi muchishainirwa murodhu. Maringi ayakavakwa on top of corruption mazhinji acho. Akavakwa on top of corruption, of dingulization of other women. Yes, asi vanhu havazotauri vakufamba kurodhuko vakuzviita vatsvene. Regai tsika yenyu mucomment section muchiita zvinhu zvisina basa muchinyepa. Aiwa, ndinodavira kuti vari kuzvinzwa mucomment section, vari kubhongawo varimo mucomment section imomo. Havabhonga asi ni chokwadi ndinochitaura ndiri kugara naye murume wandakatorera munhu. Chokwadi chinogara chiripo. Imi madeclare kuti makamutorera zveshuwa mukamutorera mukusaziva. Ndo chokwadi chacho chatinoda. Ndaisaziva. Aiwa, zviri muzheve. Asi ndikuda kungostressa pakuti varume vedu ndo vanonyepa nekuti vazhinji vedu izvozvizvi takatofa tinonzi takafa. Vazhinji vedu izvozvizvi kwaanogara kubasa ikoko anogona kutonzi musikana waanenge awana hautooni ndinogara ndega nekuti nemukadzi wangu tiri kutoedza tisi kutowirirana asi kana vauya Friday panapa ndibhebi hani mumba muno. Zvokwadi. Aiwa, Mainini, thank you so much for your contribution and for your own truth of coming out to say kuti inini ndakadhingura ndakaita dingulization mumwe munhu asi mukusaziva. Wandakadhingura wacho akatenga atodhingurawo mumwe munhu futi. Saka uyu murume uyu ndiye aive shiri nemuririro yawo wayo. Thank you so much. Thank you so much for your contribution. Thank you so much and Selina, have a good night. You too. Ndatenda zvangu. Vakomana.
mazvinzwa zvavataura. It was dingulization after dingulization, but vari kuti ndakange ndisingazivi. Aiwa, ndinodavira kuti tingangoita wind off. Ndati munhu ari mucomment section, tauya nenyaya tichiti isusu mukadzi akandibata achiti anti Selina, ini ndiri munhu akadhingurawo munhu pamurume wake, akatosiyiwa ndikatowanikwa inini ndikatoroorwa. Anditi tikaita vana tikasiya kuna mai vangu tikazoendawo kuSouth Africa, makore 3 apera, tichida unotsvagawo kuti tirarame zvakanaka. Asi tasvika kuno murume akatanga kuchapura doro, zvekuchapura doro zviya, zvekuti akanga akuunza vakadzi vaya vemanheru vanofamba manheru, asi akanga akuvaunza kumba. Inini ndinonzi buruka pamubhedha. Kana ndaburuka pamubhedha, iyewo ita mabasa avo nemunhu wakewo usiku. Asi at some point zvakangotanga ndichingoshedzwa pamubhedha kunzi uya ubatsirise. Mukubatsirisa kwacho ndainzi nditambe nababa, ivo vachiita basa ravo. Ndo nyaya yedu yatanga tiinayo nhasi. Saka anga kuti anti Selina, ini ndaconfused, handichazive zvokudi, handichazive zvokuita. Kuti nditi ndinodzokera kumusha ndichinovakurukurira nhamo iyi, knowing kuti kudhingura kwandakaita mumwe munhu kwakatoita noise, zviri kundiremera. Kuti nditi ndinonzi ndinobva futi pamurume uyu, zviri kundinetsa. Saka ndangokuita give in, kuita madhiri etatusa muiwayo. Asi zviri kunditambudza kuti ndodi nditaurireiwo nemadhayari tinzwe kuti vanotaura kuti chii. Ndo yanga iri nyaya yedu yanhasi. Kwataurwa zvakawanda. Vamwe wakati ibva, vamwe wakati enda unokumbira ruregero rokuna mai guru, vamwe wakati kamaize, vamwe wakati mazvekuda mavanga enyora, vamwe wakati ndiwo wakazvida. Kwataurwa zvakangowanda wanda. Azvinzwa kufuga nekuwarira kuri kwaari. I've honestly said, inini paandiudza nyaya yake ka, ndashaya chekumuudza, ndashaya chekumuudza, because mind yake paanga achindiudza, ini ndaridha kuti munhu achiri kuda nezveimba yake. Saka ndaramba ndichiti patanga tichitaura, chinonzi regera chinhu chawakabata mumaoko, chiri mumwoyo mako chinonetsa kuregera kuenda, chinonetsa kuregera. Nekuti ndatoridha kuti munhu achiri kuda nezvepo. Saka kuti umuti ibva, zvinonditi netsei inini, I can't. She has to find it in herself kuti enough is enough, kuti asuduruke. Kuri kunzi auya achiti inini anti Selina ndira kubuda, it's a different story, but auya achiti kuti nditi ndinonzi ndinobva, zviri kundinetsa, meaning kuti achiri kuda zvepano. Mama vapedzisira kuuya vati ngatiregerei kujaja. Vamwe tinenge tisingazive, vakapa example yavo ivo pachavo kuti vakadhingura munhu mukusaziva. Munhu uya akanga adhingurawo munhu. Saka dingulization yacho iyi inenge ine kaprocess katiri kuona kanova kari kuitwa nemurume wamai ava, kuti anongoita hopping from one to another. I guess for men it's easy because we keep on going back to kuti varume havapindi nemwoyo semapindira atinoita nevakadzi. Varume havana ma-emotions sema-emotions atinawo nevakadzi. Isusu vakadzi tikantonzi tsviyo, taakutofunga kuti tadiwa. Whereas varume pamwe vanenge vachida kutamba, vanenge vachida kutamba havo. Nezvaanzwa ndichadzokera kwaari, ndonotaura naye kuti tizeye kuti wanzwei uye uri kufungei nezvawanzwa, uye what decision are you going to take. But munombondiisa panguva yakaoma nekundiombesera weduwe muchiuya kuri kuonesana kuseri okay, kuzouya kuzonzi narrator story dzine zvimwe zvinhu zvandisingakwanise kutaura ndo zvinondinetsa. But I guess anzwa yataurika zvakwaari kurifuga oramba aripo kana kuriwarira kuti abude mune zvaari kusangana nazvo. Kunokumbira ruregerero kuna maikuru kwaari futi.
After everything has been said and done, it's now up to her to sit down, digest what has been said, and make a decision out of it. In the event that she makes a decision and she tells me, I'll certainly come back and tell you. Let me take this opportunity tonight to say thank you so much for joining me in the first live on our page Yatishangobva Mukubura. I'll be here doing my lives for some time. Kuti timbongoona kubooster page redu. Maposts anenge achikandwa mostly pana apa pa page irori. Ndopa anenge achida paanenge achikandwa. Ukauya nenyaya yako yauri kuti sisi ndikandireiwo dzichange dzichikandwa ipo pano. Share the page, follow it, click the like button, and wongoudzawo vamwe vanhu kuti rekudhara riya harichaoneke taakuwanika panapa. Muva neusiku hwakanaka. Ndinongokutendai nekutuna in. The name is Auntie Selina. I was your host, your presenter and your facilitator tonight. Until we meet again next time, it's a very, very good morning for those that are in the morning, a very good afternoon for those that are experiencing the afternoon wherever they are. And from those that are in the evening, like the United Kingdom where I am, and Africa, it's a very good evening to you. And have a very good day tomorrow. Ndatenda zvangu. Ciao, ciao.